Remember, Joseph was in a foreign land. Yes. Joseph was in a foreign land. Yes. Akaziva kuti kuuya kunonda kauya hangu asi avadzise hama dzangu. That's right. Vakanida hava vakambondidini asi adzise hama dzangu. Yes. Manhero anoziva hama dzangu iwe. Amen. Praise God. Ndobaona kuti handinganyadzisi vakoma vangu munyika yavatorwa pamberi pavatorwa. Kwewe unonamata kupi unonyadzisa munamatiri. Yes. Amen. Apo ndiitirei serious apa. Amen. Murege kufamba zvisina direction. Yes. Yes. Amen. Akati vanhu vasiri verudzi rwangu havafaniri kuziva yandakatamba kumusha. Kana rudzi rwose runotukwa kuti kandiruka vayeve kutengesa mwana wamai wavo. Muzita la Jesu, amen. Muzita la Jesu, amen. Muzita la Jesu, amen. Yes. Pane point yakaipa. Joseph ari munyika yakatorwa. Unonzwisisa kuti nyika yandiri ndakauya nekutengeswa navakoma. But I don't have to expose my brothers in front of Watoro. That's right. Don't the abudisa vatorwa vese. Yes. Akati vanotibikira vanoine nyaya. Vemugadzeni vanoine nyaya. Amen. Vanosvina vaini vanoine nyaya. Yes. Amen. Oh yes. Oh yes. God. Koiwe unoshandisa haka yemwana wamai yako. Uri right. Unofukura haka yemwana wamai yako. Murume wainayasi wekutanga. Akangororwa kuti weshe ndobva arambiwa nemupurisa. Ndoga arorwa nemusoja. Pakutado
ngomberera Jesu maoko. Amen. Do not expose your brother kuvavengi. Kufara shua. Kufara nekutambura kwemwana yako. Kufara nekutambura kwemwana yako. Kufara nekukorombe kwemwana yako. Kutoindira mwana yako ndiye vakachitosora wewe. Ndiye vakachitosora wewe. Chero ukasati amen hapo wazungu. Yes. Andifari nemhando inobata amhazu. Amen. Andifari nemhando inobata mata. Yes. Andifari nemhando inobata vafundisi. Yes. Ndava Satani imhando yako imhando yangu. Kana unofara kuti mumwe munhu avirwa. Mangwana mbavha iyoyo ikasabatwa inomira iwe. Kana unofara kuti ahurirwa. Urero richisiya yeye rinotora murume wako. Saka mhando yako imhando yangu. Mhando yako imhando yangu. Yes. What's the problem? You want to go to waste my bag like that. Man, we are going to do it. Yes. Can you dance the wood? Yes. Safara. Yeah. Hallelujah. There are at least one problem. Yeah. You put it as long as in your family and put it right. Baby, you are not in Moria. Ow. Namo yangu. Yeah. Musita na Jesu, amen. Amen. Men on a mission. Yes. Hafukuri hakayo umwe wake. Yeah. Why do you have time ya ku-expose umwe wako pa WhatsApp? That's right. Pane wasipray wa church. Mungu ananisatia haya. Mungu ni kutawala sina mzungu kama huo. You are a great Simon. Yes. Yeah. Kuti uwe maridzo yakanaka. Yakaimbwa na mukoma Nicholas Zakaria. Yeah. Vakati vakomana mudzikisi andika. Vakati wanotenda wose ndoverengwa imabasa. Iyo katsamba yacho chawe manenika. Mabasa iyo katsamba yacho chawe manenika.
vanotenda vose verengwai mabasa vanoimba zvakanaka vasi venyika timadzibaba kubatsira hama dzangu ogona kungedza sara vanzi vanotenda vose verengwai mabasa iyo tsamba yacho ngaiverengwe nenyika zvikanzi kurarama kwenyu ngapuwe mharidzo yakadini inodiwa nani. You are a great sinner. Nitaane nisatana apweka. Nitaane niwele tsina isote. Nitaane niwa haiwa warwaziwe. Nisatana nisasope. Mama Maria kaya katikari. Amen. Paulo tazomunyoresa kuti zvakandiwira zvakaparidza ivhangeri inhavo yokuti vanhu vanoona a finished product. Amen. asi havanzwisisi kuti kumanufacturing chii chakatambika. Amen. vari kuona Paulo anyora 3/4 of the New Testament. Rabhuku kairese munhu akaenda kucollege kuzowana gunda ravachiri kuchikora kuti Paul wrote 3/4 of the New Testament. Saka vanhu vakuonera Paulo pamusoro wokuti man of God, prophet, murapi, mutsikinuri, munhu asi kwakamanifestwa munhu haada kuona. Ndopari kuti regai ndivazimise kuti hazvina kutanga zvakadai, pane zvakaitika kumashure. Ndopari kudescribira vanhu kuti ndikarohwa, ndikatemwa, ndikasundidzirwa, ndikaurada kuurawa, vati Mwari vakandichengetedza kuti ivhangeri yavo iende. This is the background of this scripture. Ukaona dress ndipeo zambia rinotengwa riri mucheka kudai, ndakamboita dressmaking ndodzaitowa kosi dzaishamisira munguva yedu. Vamwe waenda kubhuku keeping. Muri kuriona here jira iri kuti ribuditse dress rinodiwa nomunhu rinochekwa. A good designer anoritarira, iwe muridzi waro woritarisa, iwe unongoda kuti rese ringomoneredzwa pauri. But designer anoona kuti apostolic anobuda zvakanaka kana ndikateka ndakadai. Saka anotora chigero obva ati nebaba twa oti twa wi iwe unoti chipisi chese chasara ichi. Ukaenda kunosona munhu uripo unorwadziwa, anocheka zvokuti newe unonzwa kurwadziwa. Neruva raungoona riri kude rinongonozvizwene pakati. Kana designer ane zvaari kuda kuti amenitiparidze. Right. Obva ona kuti muchinjikwa wedu unonzwa karereka weFM unofanirwa kubuda zvakanaka. Obva aona kuti ava vakasimba, saka ndoda kudai oti futi ambocheka, obva ati nebaba rwii chachekwa chose ichi choraswa. Shungu dzadesigner kubudisa dress raari kuda nedesign yaari kuda. Saka isu tina designer wedu ari kumusoro kudei kutendera kusheke nepanoda cherana kusheka nepakati pemoyo. As long as the design inoda baba yabuda sokuti ndachekerwe hazvina basa. Tiri kuda vakristu vanotenda kuchekwa, tinoda vakristu vanotenda kuchekwa, tinoda vakristu vanotenda kuchekwa kuti design iri kuda baba ibude chekeka.
Kamu zampan agar amai cekekai karena amai cekekai. Cekekan juga cekak menang di bawahku. Bahkan cerita Silindo. Anak-anak kasih punya mainde. Saya yang mau cekeka. Lepas sepeda di main. Asik pun lain aku tak. Amai cekekai karena amai cekekai. You are a man and a woman who live. Bapak cerita di bawah nodam. Punya desain apa jadi tahu sih kira makasih anak. Bapak anu jadi tahu cipoko. Oh saya dapat pamai baru jadi tahu sih sih. Umeri kuchekeka hivi. Eko na kona unge marume masupeti. Makanongwa musina kana orefu. Yes, noma kuba to remote. Yes, kama channel. Fona kuchekeka mwenyewe. Amo yourself. Sina nipise mabele mume wako. Kujisaidie kuliwa mwenyewe. Wana baba simukai muti yakayaka. Simukai muti yakayaka. Wakazala. Watalise kumeso. Uone mashati la wakaita. You are wonderful and fearful men. Bali talisa kuma. Umanenge kunaka jiwanekiraka. Umajikubo tutete. Akakuira kumusoro. Umajifuwa chinenge weteri boti. Ena ikoko. Bali bana baba wakaita serious. Wakakutora wakadaro. Wakakuma kuchekeka. But you must say Obona was gospel. He's no. What is
Zvinoira vava. Vanozobatira zvinhu pamusoro. Kumusha kwedu uko kune kosi inonzi ECD. Vanhu vose vanotoita vana ve-ECD kana adzidza manje. Ku-ECD kune kagame kanonzi was born in January, stand up, varume vaona nhamo nevakadzi ve-ECD. Imba yose munene kwama-ECD. Mibvunzo yacho ndo vanotobvunza. Mati manotenga mani? Kuitawo varume futi vasingatekeke. Before I take Mount Kilimanjaro with the disco, akakunda wakapfeka Adidas yekuchikoro. Wakapfeka uniform yebhora ndiporo nemashooters epachikoro. Iye zvinowabatwa nemweya watazero. Wokumhara pose pose. Chetuma, mumukukuwe kwami, chetuma, uhamba mukadzi uyu, chetuma. Chekekai baba muri musoro wemaima. You are the priest of the family. Upresi anonza good news. Itameni satana apweka. Unogova pamisheni yanu, usingagoni kukontrola imba yako. Yes. What are you going to lead? Yes. Amen. Amen. You know that church in the order. Amen. Talenta na Wakristo vanopretenda chikristo kucheshi. Kuba zvisiri zviriko. Chekekai. Vasikana navakomana chekekai. Nherera dziri kuchengeta kwachengetekai. Amen. Satana apweka. Kuita baba vanozikanwa kuzvitupa. Kwaregistra. Obeti Mangena na Silvia Mukaeru. Obeti Mangena na Charity Momberumi. Obeti kuita cloud sitting yevana. Mapedza mauya pano, we bless your name. Almighty God. Pinda mumwe. Wotipinza mumwe yaini mulimo here. Wona kutipinza mumwe yaini mulimo here. Timonire chihure sori yaya sori waruza. Sori yaya sori. Timonire chihure sori yaya sori waruza. Sori yaya sori. Sori yaya sori. Sori yaya sori. Sori yaya sori. Ukaona wari rigid panyaya idzi. Wabazo. Saka Paul alikuona kuti vanhu vakuona munyori mukuru, mumissionary mukuru, murohi mukuru. Saka akutsanangura kuti dress rizobuda mufactory rinoita go through a process. Imwe yacho inorwadza. Unotenga madonuts, ukaona ari mapick and pay amuglass muya, unorida iwe. But ukazoona pane chimwe chimba chakanzi staff only,
Ikoma sikono tenda. Ngaliona maroergo rara auri kifuti. Tereno ngari funza dai lai taura rai wadika. Zifna wana to kona ni kiroe wapasu dai no tawaru baga sitini. And it Sakare gai kundiona zvenyu ndawa finished product. Pane pandakaita go through. Pekuti kana ndikakuudzai vamwe venyu mungahetuka. But zvose izvozvo zvakaita kuti ivhangeri yaMwari iende mberi. Itave lisakana apo ekare. Yes. Game. Are you winning with the grounds? Yeah. Inoria munozoenda muchibheja riya kuti mani you versus chichi watu. Anditi. Ndo support Chelsea hapo. No. Unaona pa 90 minutes riya. Yes. Chinongoitika chete ndeuche kuti pa 90 minutes ndo pamunoona ma results. But kukembu, kutraining, kune kusina kamera. Yeah. Kunofiwa kuti 90 minutes dzigozokudisa ma results. That's right. Amen. Zvino vanhu vanoshora kukembu. Kune ma players asingadi zveku training. Yes. Anongozoda kamera. Okay. Vanoda kuita zvinhu vachionekwa. Yeah. Vasingaonekwi vasi serious. Yes. Ndokunojogwa. Yeah. Ndokunoitwa ma press ups. Yes. Ndokunoitwa kama game so ende munogara pasi president ochi. Yeah. Mungasanoita arthritis. Yakangotanga soka. Yes. Oh yes. Aiva musizvoona here kuti kwakabviwa kure. Soka ne. Pane kamwe kastaira katoitiswa soka. Kuita tumwe twese tunoita kunge vanhu vanopenga. Uchingotendera pachiga tumwe chete. Saka bhora harisina tinoona muground. Yes. Bhora rinobva kutraining. Kuri kuti kudii vana vaMwari. Ivhangeri yamunozoona yorohwa kudai. Yes. Hazvina kutanga zvakadai. That's right. Tine kwatakaenda kwaiva namakochi. Yes. Aitituka zvekuti be. Yeah. Aitokudza kuti ndogona kukusa kupinza kudai namo. That's right. Tikakweshwa kuma-theological college. Yeah. That's right. But pabhora vatomuziva kuti pane masabhuku. Yeah. Anorongerwa futi ikoko kuti aite minutes kusati kwauyiwa. Saka kuti anotobva ikoko achiziva kuti ndiri pabenchi. Hatisi tose tiri mulaini apa. Uya hatisi tose tiri kutanga kufiriwa. Ndoparidza. Ndopaparidza here. Yes. Saka usafunga kuti sabhu riri kufara. Kuti iwewe watanga kushiritwa. Yes. Mumarriage mamuri kuvhaira muri mune sabhu. Mune mukadzi ari kutodai mashaika aona kuwanika. Dai makanya maporonga aona kuwanika. Yes. Saka player tamba mushe une sabhu. Bata vari pazvibako visi kunyanya inini munenge mutori nani. Ende riri kutojoka riri patachi line. Ende riri kunamatawo sezvaunongoita. Richitokastawo sezvaunoita. Richibhaindawo sezvaunoita. Yeah. Kuti Father, I bind
woman in the mighty name of Jesus. Out of this house. Out of this house. Out of this house. Out of this house. What is Father? In the mighty name of Jesus. Jamandika banana puta. I decree, I declare, Masabose, Nesitarajeso. Hallelujah. Moto tivala wa mindfulness. Don't say to Chikura Takati when I grow up, I want to be a pastor's wife. Motu ngapana asinga shidizo. Chekuri chichisi mama. Motu moyo yedu kuchena takagarebo. Isu apa tine varume madzenga. Iye zvina kutombozi kuti aripi. Ari pamberi pevasikana vaya. Ari kuti ngazvitenderere. Amen. Masabuobo amai. Iwagamba utarise mandu. Namanga nesipa. Oh yes. Saba bana singadi kugara kumberi. Oh yes. Nezo zvizimbura izvi. Chitombo mwomo nomemo. Muimbe akati wada kundirongera hondo iwe. Hondo wakandimaka. Saka kana uri mumarriage iwa gamba. Muimbe iwa gamba. Every time you move past by Sakanyara, I'm seeing Sakam Zodi Panemasabu. Amen. Yes. Abanda kubetsera. Yeah. Unaona sama na moyo kubosha sasa. Yes. Amen. You are a great sermon. Yes. What is a sermon? Iyo iende kuparidza ino inonzi anditika. Yes. Kana munhu aparidza sermon anotenderwa kuzoita inonzi altar call. Altar call vabati kwavanongouya vachidhumira. Nevahakira vanhema vanogona kune dzimwe karaka dzakatoroiwa kuti kana ndikasangobatwa nemunhu wese vane dhimoni rechihure rekungoda kubatwa wese anouya iwo usaita dhimoni rorongobatwa aregairilavire chechi yamari kana wabatwa tenda kuti zvaita. Some divers. I don't go
tikasabatwa Yeah. yadhodwa kunetsika ngekuti awana kuti vachanisiro nhasi namasai but we are I need your touch. Batwa pese pese. Pamwe pacho ndibatei Mwari. Saka Mwari vanogona kukubata vachirevesa. Ndongobatawo zvekuti ndoita sei. Hallelujah. Oh yes. Vatungamiri. Nditendere ndibatsire chechi. Ndava ira yatari vanhu vakungofunga kuti kubatwa. Yes. Amen. Yes. Ndogara ndakataura kuti kana munhu uchiparidza wakafanana nemunhu ari kuspreya. Yeah. Paunospreya muriwo paitsikidzi dzinonyanya kuruma. Izvo kunyanya kutoruma ndokufa kwadzo. Saka ndiri kunzwa kuti apa ndaspreya chaizvo. Haleluya. Zvinhu zviri kundiratidza. Haleluya. Chimbowa munhu anotenda kuti naJesu zvaringana. Ndava ndiri vanhu vanozohetuka ino. Manzwa kuti maipiri vahura nemurume womunhu. Yes. Yes. Amen. That's right. Hallelujah. Regai kunyanyotenda kuvanhu. Tendai kuna Baba. Mutendane kwandiri kuna Jesu. Aripo. Aripo nyarati Jesu. Aripo. Aripo nyarati Jesu. Tendai kuna Baba. Mutendane kwandiri Jesu. Aripo. Aripo nyarati Jesu. Ndabatsira chechi. Usangohwa mweya wokuda kubatwa every time. Mamwe maoko acho anokubata aya anosvina. Amen. Praise God. Mamwe acho ane madhimoni. Mamwe acho maoko emahuri. Mamwe acho maoko emasatanisi. Rega kuda kungobatwa pose. Iwawo munhu anodhisena. Kuti ruoko rwako siraiti. Aziende kumberi pese. Uye akati kuuya kumberi ndokutendeuka ndiani. Yes. Hallelujah. Vamwe vakushaya chechi dzekupinda. Nokunyara nemaprofita avo vakavasipinisa. Yes. Wakati Mwari wamaipiri ndinomuda. Unomuziva Mwari wangu? Hallelujah. Ndiani anoziva Mwari wangu? Yeah. Iwe uno mweyayo. Zvitaneta namadrama musombe. Unodai tiri. Ati ndipedza kupfiza wati gai. Mama ndipedza kupfiza nguwa. Ndatuke chechi. Ndiri kuti ita Mwari ndipe mweya unodhisena. Kuti apa panoda kubatwa apa. Bete. Praise God. Amen. Amen.
tiri mapostori akare. Takaziva kuti Mwari vanoparidza nenzira dzakasiyana. Amen. Sekuru mafure vaingoti ngana muna ndakataura ndimi ndokunga ndiri grade 5 vangoimba ngeko vakati mufundisi mateko vaya vanga vatiri jaya ndisiri kubanga chakutiko ndega ndikahwa ndamwine imwe weodiso aikuda kunyanya ungaungosundidzirwa navanhu receive. Pane warwadziwa chete. Haiwa kana kuti ndikubate ndichakubata. Amen. Asi ndiri kungoti kereke ngaidzidziswe. Kuhaka yega. Hatidi hakirosi pese pese. Ngaimbodzidziswe kuhaka yega. Chimbodzidzawo kusvika wega. Chimbodzidza kutaura nababa wega. Chimbodzidza kuzviona wega. Amen. Satana wega. Yes. Kana zvarema manje. Ndobva kana zvorema. Zvorema. Haikona pese pese. Chero mukazandikoka aiwa zvakanaka. Mukatouya. Ndakauya kuzobatsirana. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Ndakuda kungosvikirwa navamwe vanhu. Pamwe pacho ichanoda kumbosvikawo ndoga. Vamwe yamutsvene vakaburutswa kwatiri tose. Hakuna specialist yamadhimoni. Ukanyatonamata iwe unoabudisa iwe. Ukanyatonamata iwe varwere vanopora. Ukanyatonamata iwe maronda anosimuka. Ukanyatonamata iwe murume wako anosanduka. Idameni Satana apweka. Bana Paulo havana kufamba naJesu katakasana. Havana kutombozviona zvinji. Yes. But akazonyora 3/4 of the New Testament. That's right. Akakunda vakafamba naye. Yes. Hallelujah. Sudema ngomaini nako ndokunonga ishoni. Amen. Yes. Saka
Yes. That's right. Unogowa seiko a great sermon. Yes. Iwo chifunga kuti mingari nani. Believe in yourself. Kuti na Jesu sinoenda. Na Jesu ninonamata. Na Jesu ninolova. Na Jesu ninofuma. Na Jesu ninoenda kure. You are a great sermon. Izvozvo zvakatokuira izvozvo. Iye ndinawisimo mune problem. Yes. Udzai vanhu. Sezvandakaita ini. Kuti bhawa ndakaripinda free. Hallelujah. Munovhara matestimony amuna wani. Kune vamwe vari kutotambudzika neproblem yako. Nokuti hausi kugona kupupura kuti zvakandiwira ndikasvetuka. Iwe uzvionerewe kuti Mwari wakanaka. Imagine dai ndiri kutamba ndiri pamberi pemurume wako. Kumbovera kuti Mwari wakanaka. Usina murume zvokwadi. I am a great sermon. Ndava ndinogona kuudza vasikana vari mubhawa kuti munobudika. Kuti takambotambira munhu. Isu hedu taisatamba maklaksa. Taitamba zvekare. Rakasvika ari hiri postcard. Nomazuva yana yogo mama. Unafuna yogo mama. Yogo. And I know big love. I need true love. Bati ule kanomunika. Bawa munomunika. Ikame ni satana poekan. You are a great sermon. Unaona uchirara maso. Vanhu vachiita autako kwauri. Kuti makaurirwa kudai mukakunde sei. Makarwadziwa kudai mukakunde sei. Mukarwiswa kudai mukakunde sei. Mukarehwa kudai mukakunde sei. Kuti gara pasi mwana wababa. Introduction. Kundiona kufamba kudai. Kundiona kurarama kudai. Kundiona kurumbidza Mwari kudai. Hatina kusikwa dakada. Kundiona kufamba kudai. Kundiona kusema kudai. Kundiona kurumbidza Mwari kudai. Hatina kusikwa dakada. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesemoni youpenyu. Takawamuudza kuti kwatakabva kure. Takatanga tiri mumapata tikaenda mumariposa. Tikapinda mumasanda kipaipata. Tikapinda mumatenda futi. Tikaenda muma5 star. Tikapinda mumadhigomu. Izvo takupenda bhuku dzeusiku. Ndiona kushumira kudai. Ndiona kunamata kudai. Kundiona kunamata Mwari kudai. Hatina kusikwa dakada. Ibvunzo yeusiku. Kati hazvina kutanga kudai. Ndikafunga bhutsu yadaimbopfeka ndiregenisha. Ndishandire Baba. Ndikafunga bhutsu yadaimbopfeka ndiregenisha. Ndishandire Mwari. Ndikafunga magoni adaimbopfeka ndiregenisha. Ndikafunga mauriro adakaita zoniregenisha.
Maizidziwa zveusiku dzamakabereka. Waiswera nayo votonorara nayo. Ndikafunga hembe yadaibopeka ndinekenisa. Tishandire Mari. Maimbozviziva kuti muchaunganidza vanhu. Kutounganidza vanhu. Chirikadzi kuinvita vanhu. Kunyora makadzi ekuinvita vanhu. Murume afa vakadzi hakuchina. Ndobva makuinvita vanhu. Kuti yako ndiani invited to the wedding of the late and the survivor. Yes. Ndinonga ushirikazi wakambonirwa dzanire kendisa. You are a great sermon. Regai kungomirira vapiri vaparidzi kuti vakwame kudai. Iwe pauri uri mharidzo kwayo yakakwana, ine ma-illustrations, ine ma-examples, ine body, ine ma-points, ine coherence, kuti ndikabhaa panekele Yeah. Why do you always want kuti vanhu vaparidzirwe navafundisi? Iwe uri mharidzo yakakwana. Saka introduction yekunditi kundiona pandakagara kudai handina kusikwa ndakadai. Kune vakanga vakatoti ndife ndiri ropa kuti nyasha dzikandisimudza. Ita ameni satana apwekana. Ndakaita problem yemakore but ndaingoimba mirira mangwanani. You are a great sermon. Kana ndiri seri ndinoda yevarwere. Ndinoona ndakadai 2009 ndakadzi brain tumor. Ikakonise mwana varungu. Ikanzi yakakura zvokuti brain yaresta pabundu. Ndikaudzwa madei. Ndikaenda kunonyora wili. Kana une zvinhu vaunonyora ini munonyorei. Munonyoresa mapurisa zuva. Kana wili zvine basa redu. Zvongogowewa. Kuchikubuda zvisiketi zvinobata wakadii. I am a great sermon. My life is a great testimony. Amen. Praise God. Ndakapinda masizha. Ndikabva 2009 ndichimwiswa mapiritsi ose. Kabva mazapini, fenobarbital, emapenzi, kusvika ndapinda musodium vibrate. Ndikaenda ini kunoteswa kumapenzi kwe. Kusakati kunyudzi. Zvakabiwira zvakabalira.
pengi anogona kuti pengi asi kapengero mangu nevai vako ndakagara pakati peumwai ava vaivapa vaingotaura nechirungu vachitaura nyuzi dzisingaperi batiwe ndakambodarika napo ndobva ndapinda muya ndakambonzi ndakuda kufundiswa nemedical grounds bhozi mundu rangu iri ranga rataurwa mazuva vanhu vakadaya zvake mari yako achimwe mpenyu jere ranga randigonera ipapo saka medical grounds hauzobudi usina kuonekwa zvakanaka wavhenekwa ndawa maanogona kungopritenda kavakuda kudhawo mari yavo makore asati apana saka ndikati please meikotorudhisi daikwarabva rauya rive rikati uri kudeiwe pabhenji revanhu vasingapei mwechina inoona uri kudei haapei uyu kudzimura pama izvozvi ndikakuradza kuti haupei okandaita pasthrough moza kuti zvinorwadza zvakutaura ndobva ndanopuwa chitini zvinodusa vakazviona kuti vakada kunditichera mvura wakati dzinoti rizinei ndobva waisa magamba matatu riri full riri half nerisina chinhu vabva vati pane riri full riya handiti how many liters are needed to fill this tin kuna vatakabva najesu tikanaivanikane munogoti rizadzwe seiko iro rakazara pandanzidziri raiti endei next ndobva ndaina mastages ose akanotauraiti ndobva ndaitwa inonzi eeg kuti waone kuti is there any element of epilepsy ndobva watarisa payati normal bandadzvenwa musana rutatu pamwe pachinzirakanganiswa yaita mablood clots but no element of meningitis no blood clot sounds normal zvinongadzove kubasa reraiti but ndandauda kunochekwa musoro vachida kuopareta chuma kune mamwe mapundo anoiswa navaroi achingovawarira kuti uchekwe ufe kati pari kuna amai vanonamata pari kuna amai vanomira chokwadi uchanochekwa nhema Amen. Yeah. uchanochekwa nhema ndokwadiyo unonochekwa great Simon. Yes. Madhokta anga abhadharwa amwe anga atobhadharwa kuno anga atobhadharwa kusauti handite zvona toanisha mari dzangu kuno vamwe vokusauti vakati tatumira dhokta pasta piri wachekwe zvakanaka izvo muwenge akadyara munhu oziva ndakabva kuparire nyatwa ndichiti zvaramba kundiuraisa zvaramba kundiuraisa aroi vakara matare vachati ane bundu rake anochekwe azofa zvaramba kundiuraisa evanerano izvozvo zvakanzi zvinongouraya uchabva mauri ipapo uchiti zvaramba kundiuraisa itaameni satani apwekana you are a great Simon. Madhokta angaungana akatsama ndakapamba nemari yakasviba kune vamwe vanhu vari kuhora nekuda kwokuuraya vamwe saka vakazodzosera dzimwe mari ini ndatodzoka zvamusoro waiwanda ndanyora pawiri wakatsamwa ofisi
ndozvakaitana zaruka adzoka achifamba vanhu vakanga vari pamba havana kufara ndaka vamwe vanga wane magejo ake vamwe vanga vatorova masinika ita ameni satani apo ehani. You are a great testimony. Unenge watopa point 3 kuti mirira mangwanani usamhanya mhanya. I've got a lot of friends. Vamwe vakangwa nditikwira indege muende kwamaipiri, vamwe vakadai wodzika makadai muende kwasisiringi, vamwe vakati mukakwira makadai. Ini ndikati Dorambi rai ipapo ndichize I am a great testimony. Mamuchitsvaga kundiuraya. Ini ndasvika pamuri. Ndine mukana wekukuurayai. But handisi kuzokuurayai. Chandiri kungoita chete. Ndiri kusiya
kusiya munondo wakabayirwa kumusoro kuratidza kuti tambosvika but hatina misheni yekuuraya kuuraya tinogona but we are men and women on a mission kudzorera ndekwajehovha for the battle is not ours. Sauro rakatadza kutendeuka but rakaparidzirwa zvinotyisa. Achimuka so achiona munondo so akati hezvo Amen. You are a great testimony. Bvunza mukomana anonzi Daniel. Vamurongera vamutengesa. Vamuti ngaakandwe mushumba. Akaparidza zvinotyisa munyika yamaBhabhilonians kusvika mambo watestifaya kuti Mwari werudzi urwu, Mwari waShadrach, Meshach naAbednego naMwari waDaniel ngavanamatwe. Vati mashoko aya haangotaurwi unenge wambochekwa, unenge wambodamburwa, unenge wambopinda nemufenesi, unenge wambopinda nemumanufacturing. Ita amen Satana Africa. Praise God. Hallelujah. Yes. Kunza mukomana anonzi Joseph. He's a great sermon. Akatengeswa namabrothers. His own blood brothers. And you know what they did? You know that they just hated them. And for what? The first thing was for a jacket. A mere feather jacket. But I don't know who we are. Teachers are a team young. But I don't know who we are. Jackies. Jacket in a moon. There was never no and this wood or not even get it. Urombo, no Kuvengesa. Takawanya with a Urombo, not in Nesane Kukumbira. And then the second thing, they hated him because of his dreams. Mere dreams. You know, something that was beyond his control. Because he had to sleep. I like that. I had a dream. No. But we all normally. He could go to sleep just like his brothers. But Panurata souls were Anisha. In the Musimamboroto, and I'm sure that Mongorota Mataka, Neyuka, Nangusero, Nemitu. Itamari Pantino, I don't know, you know, and it's how it's Satana Africa. Can I know this one you got this on Shandi? Yes. Amen. And then the third thing that they hated him for was he was the last one, and he was not the last one in fact, but his father loved him. So when they saw him coming, I was in Canada. American Bible to Jesus, she went to Canaan. So when they saw him coming, they said, here comes the dreamer. Vakatoporofita kuti uyu muroti. Ndobva vamutengesa. Ndobva kaverengesa handitika. Aunganidza vakoma vake kwekupedzisira. Achiti no. Do not worry nezvamakandiitira zviya. Zvakaitika kuti ivhangeri yaMwari iende mberi. Jehovha vaiziva kuti kumusha kuchaita nzara. Ivi mozoda kuuya kunyika ino. Vanotungamidza gavhena. Akatungamidzwa nenzira yekunditengesa. So do not worry, my brothers. It was for a cause. Hapana chinoitika nahara. Chinhu chose chine chikonzero chachinoitikira. Itaamini Satana apweka. Zvobaunganidza vakoma. Vozvakoma vanga vapataidzi. Ndofunga yange yangu wasori Joseph.
Sorry. Yeah. But do not worry yourself. Yes. Even if you vakoma vakaparidzirwa zvishoma. Vakoma vakaparidzirwa zvishoma here. Ndatinakoma vakaparidzirwa zvishoma here. I'm going to go back and bring my father and the other relatives. Yes. And tell them that the Joseph whom you thought you sold and killed is alive. Oh. Let them come and testify. Yes. And they all came and he stood. Father, do not blame each other. Do not pinpoint each other. Zvakaitikwa naMwari. Vaiziva zviri. Yes. Praise God. Hana akava a great testimony kuna Penina. Mai vai vakaona moto vari. Pabhedhi remwana vanzi mai guru uyai. Uyai mutekekekere mwana. Kindirai mwana mai guru. Happy birthday to you. Happy birthday. Kimbisai mai guru. Happy birthday to you. Cheka ikeke. Happy birthday. Kimbisai mwana mai guru. Vanhu matrix. She was a great testimony to Penina. One day akata mwana wake muruoko. Akatamba inini varipo here. Ndiri mune experience yekubereka asikana isita kanonoka. Uyai mugezese mwana vainini. Ndiri akatanga kutungamira. Uyai muise mwana pamba. Ndiri akatanga kubereka. Uyai muise mwana muprema. Ndiri akatanga kubereka. Wakatungamira kuti vazotishandira. Wakatungamira kuti vatiratidze nzira. Waikushandisa uchawashandisawo. Yeah. Waikuinvita uchawainvitawo. Waikutambisa pamuchato wachatambawo pako. Waikuunganiza uchawaunganizawo. Chaameni kana usiri muroyi. Pane panonzi parenti chai. Woti pai the send a big match with left. But I didn't mean to say that. Those panonzi up out 10 to the E, left, right, left. Through that sit about it, 10 pound pay you have.
Yes. chero takarigwa 5-0 taingodzwa pawa yokuti kana pakanikazi harisati rapera mai harisati rapera harisati rapera kana ndichiri upenyu ndinoramba ndichipusha kana ndichiri upenyu ndinoramba ndichinamata ndinoramba ndichinamata ndinoramba ndichinamata ndinoramba ndichinamata ndinoramba ndinoramba conclusion sermon for it to be effective homiletically it should bring the people to the kingdom of God. So your mission and your purpose it is to bring lost souls to the kingdom of God. Tunakuja depopulate wawengi kishinda populate kunyika Yesu amen satana bweka Dameza kutama so ininde yombeka saka na problems osema aizomuza atitsapira kuma strike chero wasika kupasiri bora daugoni kuri tora kana ruko tangira kuwa but waizomuza kuti ma strike ati nyuti saka ndaineka shuwa kuti ndinda katakura timu Kama watu kama na wakuta kwenye wanaenda kunganga hapo zimu hapa. Iwe best like awasho. Sasa unaanza nazo kana ndari tata so. Ndai ndikaringa. Ndakila. Ndikaritika, ndikatika so. Ndikajunga, ndikajunga, ndikadiri, ndikadiba, ndikajenga. Ndona uti engo inakipa. Ndoje pa. Gobora. Naona kuti kusoka ndinakuonekwa ndakaenda kune tibo. Aizaniso toboita fani kana kanotambira Zimbabwe. Ndiri zera iroro. Okay. Defender rainge rakareba kuda. Unetibo is about the height kama zona. But inga ikaizira kuti handina basa ne height. Unetibo kune inonzi obstruction. Time ini. One way. Rinenge rakananga pane bhora. Obviously handikufana ndiri mupfupi. But ini zvandaita manje tricky yandaiva nayo. Ndaisatarisa ziruoko iyi. Ndahandipo pandiri kuda kushuta. Ndaidzokera mumashure zvishoma. Ndoita kunge ndatya. Ndokwidza ruoko. Ndotarisa kugeti. Ipapo vanhu vanenge kuti gobhora, gobhora, gobhora mamwana. Gobhora mamwana. Gobhora. Ndari makaso. Ndobandari tika. Rega ndikuudze manerano. Kana uchida kuwatsamba chaiyo. Rega kutarisa zvinoko obstruct. Hazvina basa nekuti majaida akaita sei. Tarisa pamuchinjikwa. Tarisa pamuchinjikwa. Tarisa pamuchinjikwa. Tarisa pamuchinjikwa. Rega kutarisa mhando yevanhu vanokurwisa. Rega kutarisa switcha vavanhu vanokurwisa. Rega kutarisa vane mahipisi mahure nevasina. Tarisa pamuchinjikwa. Tarisa pamuchinjikwa. Tarisa pamuchinjikwa. Saka zvaizorwadza zidefender. Kuti indava munhu akachigovesa ndiripo. Indakaona kuti trick haisi yekutarisa zimu. Kune maresults kunet. Yes. Batari paritupa. Kuti zvakakuwira zvakaparidza ipamwe. Asi uchatadza kuva a great sermon. Nekuda kwekutarisa mamiriro akaita zvinhu. Kudenga kuna Mwari vanotigonera. Rega tisimudze maoko.
Sangana inesu Pavinonye Yetera Sangana inesu Pavinonye Yetera Pavinonye Yetera Pavinonye Yetera Pavinonye You are a great sermon. Une introduction yakanaka. Ugoita mapoints akatobatana. Ugodosvika muconclusion yakanaka. Conclusion yacho ichiunza vanhu kuna Mwari. Batari pakuti pakuti uri maridzo yakanaka. Upenyu hwako ngahuvharidze evhangeri. Muzita raJesu, amen. Varipo here vanoenda kumba vachita ine great sermon. Right. Vana mukoma vabva kuhondo vaicelebrata. Ina handidi kuti muende kumba muchichema. Chimira pauri kunyatsoda chaipo.
Dawani penya. Dawani wenyasa. Dawani wenyasa. Dawani wenyasa. Dawani wenyasa. Dawani wenyasa. Dawani wenyasa. Maria Magdalena, Magafumile Bukiro, Wadi Yesu Amunasi.